Hello, and thank you so much for tuning in. Appreciate your time. I never take it for granted. Ndinoda kuuya kwamuri zuva ranhasi ndichikupai mascriptures anokwana iwo 11 mascripture 11 andinotarisira iwo kuti kana mukaaverenga uye mukafungisisa nezvawo uye pamunonyengetera muchinyengeterera kuti Mwari akuropafadzei monamata muchitaura mascriptures aya, ndinodayira kuti Mwari achakukomborerai uye Mwari achakuita kuti imi nemhuri dzenyu muwe vakabudirira gore rino zvichienda mberi. Regai nditangise 2 Corinthians 9 verse 8, vakorinde vechipiri chitsauko chepfumbamwe ndima yesere. Uye Mwari anogona kuita kuti nyasha dziwande kwamuri, kuitira kuti muzvinhu zvose panguva dzose muine zvose zvamunoda muchakwanisa kuita mabasa ose akanaka. Muine zvose zvamunoda. John 10 verse 10, mbavha inongouya kuzoba nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakazara. NdiJesu uyo hanzi ini ndakauya kuti iwewe muteereri uwe noupenyu, uye kwete upenyu chete asi upenyu hwakazara, abundant life. Deuteronomy 28 verse 12, yobva yati Jehovha achazarura matenga, matura ake epfuma zhinji, kuti atumire mvura panyika yako nenguva, uye acharopafadza mabasa ose amaoko ako. Iwe uchakweretesa ndudzi zhinji, asi iwe haungakwereti. Pakadii papo muteereri? Ephesians 3 verse 20, zvino iye anogona kuita zvikuru zvisingagoni kuyerwa kupfuura zvose zvatingakumbira kana kufunga, maererano nesimba rake riri kushanda mukati medu. Anogona kuita zvose, anogona kuita zvikuru zvisingagoni kuyerwa. Jehovha. Matthew 6 verse 33, asi tangai kutsvaga umambo hwake nokururama kwake, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Philippians 4 verse 19, uye Mwari wangu achazadzisa zvamunoshayiwa zvose maererano nokubwinya kwepfuma yake muna Kristu Jesu. Psalm 37 verse 11, asi vanyoro vachagara nhaka yenyika, uye vachafarikana norugare rukuru. Psalm 65 verse 11, munoshongedza gore nekorona yezvakawanda zvenyu, uye ngoro dzenyu dzinopfachukira nezvakawanda. Mwari, nesu vana venyu tiine zvinopfachukira. Psalm 66 verse 12, makabvumira vanhu kukwira pamisoro yedu, takapinda mumoto nomumvura, asi makatiisa kunzvimbo ine zvakawanda. 1 Timothy chapter 5 verse 8, 1 Timothy chapter 5 verse 8, kana munhu asingachengeti hama dzake kana kuti mhuri yake, uye zvikuru sei veimba yake, arasa kutenda, uye akaipa kukunda asingatendi. Revelation 5 verse 12, vakaimba nenzwi guru vachiti, gwayana ndiro rakafanira, iro rakanga raurayiwa kuti rigamuchire simba nepfuma neuchenjeri nesimba nokukudzwa nekubwinya uye nokurumbidzwa. Zvino kana Jesu akafa kuti apihwe upfumi, upfumi ihwohwo huri kuenda kunani mudikani? Huri kuenda kunewe neni, nekuti tisu wacho tinomutenda, tisu wacho tinoda Mwari.
Mwari anoda kuti iwewe neni tive neupfumi mudikani. Anoda kuti iwe neni tiwane mari yekushandisa kuti tishumire basa raMwari panyika ino. Ukazvitarisa, mhuri yako inoda kudya, mhuri yako inoda kuenda kuchikoro, mhuri yako inoda kupfeka. Pane vamwewo manext door vanotambudzika, vanoda kubatsirwa newe. Handiti mazviona mudikani? Saka isu tinokurudzira kuti ngativerengei mavhesi aya uye ngatifungisise pamusoro pawo. Patinonamata ngatirege kungochema, Mwari ndibatsirei, Mwari ndibatsirei. Aiwa, taura kuti Mwari soko renyu rinoti, John 10:10, imbavha inouya kuba kuuraya nekuparadza, asi Jesu akauya kuzondipa upenyu hwakawanda, uchikota mascriptures ese ari 11. Ndiudzeiwo mucomment section kuti vhesi yamanyanya kufarira pa11 dzandakupai ndeipi. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Ko vhidhiyo ramuchada kuti ndiite tapedza rino iri nderipi? Marakukomborerei. Ndinokudai, makandikoshera. Mwari anokudai zvakanyanya. Bye bye.